dzimba dzekuBelvedere dzekumanyu uko dzapaziwa pamwe chete nedzekuStoneridge musoro mekunge vanhu vanze vakavaka panzvimbo isiri designated for that. Yangova yowe kuStoneridge, vamwe vakatomira mumastreets pamwe chete nekuBelvedere. Unoona munhu angatopedza atoisa nelona decorator zvakanaka kozongonzi aiwa idzi hadzisi panzvimbo chaiyo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Ko anga achidriver chingoro icho guys anofila sei ko achipaza imba yemunhu yange yakazviitira zvakanaka uku yakato rufiwa ikaiswa masolar panel. They don't even give you a chance to negotiate. Yes, in as much as people were told kuti vabvise dzimba dzavo, unoibvisa uchiipaza wakadii. Kwa hiyo kanzuru painouya ichi cheka kuti foundation yaita here, vachitora mari vachienda kusvikira kumucheto. Vanenge vachiti chii chiri kuitika, vanenge vachizvibvuma, asi kana yasvika nguva yakadai so iyi they take a back seat. Zvoreva kuti waita loss mbiri yestand yawanga yawatenga yekuvaka nemari yawaiaproviwa kucancel. Guys kune vaya vanga vachiti murambatsvina yakapera kare, nguva yaMugabe mazvionera. Kumastand uko zviri nani uise tende rako guys, kana kuisa chimba chewood cabin wosiyana nazvo wozotsvaka anombochengeta, nekuti nyaya yekuti unenge waisa mari dzese guys, kuisa mari muvhuku hapa mukike pakadai so apa unobatwa chero nemachronic illness, heart attack, kidney failure, zvese zvinokrasha uchiona imba yako ichidai. Guys, matiles ayo uri kuona imba yemhando yepamusoro yange yatopera nemaceiling nezvese, asi it has been taken down to nothing. My heart is broken zvachose. Handina hangu stand guys, but unenge wati ndapedza nazo. And isusu vamwe toramba tongonze imi muri kungoramba muchiti welcome back to your channel, muchita content yenyu iyoyo nemakurumidza kamavaka hezvitoti tavaka Belvedere votora vodai. Guys, zvinorwadza izvi, tichafira muuroja nekumukira juti rekukweshana necorridor yamalandlord. Macitizens hana kufara nazvo, pamwe chete nemanetizens vabva vangoti guys zvimwe zvacho zvinongodawo kuregererana. Handiti hondo yeminda yaireva kuti land belongs to everyone. Handizvo here zvatakabvumirana senyika kuti kana pangoitawo land, iyi land, remember people were not given this land for free, they actually bought it from someone. Why not take munhu akatengesa land yacho iyoyo moendisana kukoti mopanana macompensation, pane kuti you actually see kuti this is beautiful land yange yatodevelopwa kokungorega vanhu vozvigarira zvakagosiyana chii. Okay, all these people that are going to be homeless, where are you going to place them? Zvakare you are creating another problem. Munhu anenge atopedza kuvaka zvakadai so izvi zvozodii? It's truly heartbreaking to see what's happening in Zimbabwe with homes being demolished in places like Belvedere. Imagine working hard, saving up and building a full house only to have it taken away like that. I can't even imagine pain iri kuyunzikwa nemafamily aya right now. Where people are not informed about the legality or risk of building in these areas. It's hard to watch this unfold, and my heart goes out to everyone. Ndo zvanambotaura guys kuti driver uyo kauyo unoda kubatwa nokurohwa chaiko toti chikona ivedwe. Vanhu vakawanda vari kuti zviri nani hedu tinovaka kumusha nekuti unenge watenga ma1000 nama1000 woitirwa izvi wavaka nekushinga. Zvinorwadza guys, ko tichiri kuitireiko kudai? Handiti isusu takabvumirana kuti senyika tinobatana tomira tese. Why zvichimirirwa unzi vanhu vapedze kuvaka zvozopunziwa kuzviwanzira basa kwakadai so? Vanhu pavanoisa mafoundation paya, kana kuti pakangofungirwa kuti apo pari kukliwa land kuti pavakwe, handiti ndo maearth moving anenge achipinda aya achivhura maroads achidini pane pachisevhisiwa paya vanhu vachivaka. Council negovernment vanenge vakanyarara havatombozvipindi, asi kana vaona kuti vanhu vazopedza manje kononzi right handei tinovaratidza, moyo waoperator haurwadzi chiuraya upenyu hwevamwe kudai. Ndirini ndo pandinobva ndatangira kutorwoya ipapo. Unochiona chakakonesa imbo kuseka kuchena maichigona, unoti next time ukanzenda unopaza kwakati unotiza. Driver anofanira kupengesewa kana nyuchi chaidzo. It is really sad guys. Every year cancer warns people. Yes, I think due to negligence vanhu vanobva vangoti haiwawo
ndezvavo vanhu vecouncil izvi. But land developers ari kuuraya vanhu because mari inenge yashanda apa yakawandisa. But anyway guys, kana sezvinongoitwa kuSouth Africa kuti kana vanhu vatosetla vakavaka zvima-informal settlement zvavo, government inongoti mavaka zvamavaka izvi magona, ivo votevera vongoisa matepu, vongoisa matoileti, vobva vaisawo mokuisawo panational grid kuti muwanewo magetsi ari legal. That is a way to go. Anyway, the government was supposed to be building houses for people. Saka at least Zimbabwean government inofanira kuva ichitenda kuti at least vanhu vazvivakira kadzimba dzavo, pane kuti yosvika yopaza development yacho chero kanzi kwai nyika inovakwa nevene. Hapana zvatiri kuita guys, kudzokera kumasure, 1 step kumberi 50 steps kumasure, 6 na 9 zvangofanana. Vamwewo mumacomments umu ndo vari kuti vamunangagwa vari kunyatsotesta temba yemacitizens kuti muchaita zviri kuitwa nedzimwe nyika here, ari deu reropa hake. Handiti asuwa kuri deura here, shuwa kutsinye wakadai. So Mwari vakatarisa zvavo 43 years vana vachishungurudzwa kudai, chii kuonai vedu we. Vamwe vakati seiko vachitaimira pakunaya kwemvura nepari kutonhora kudai, so vanombosiyireiko vanhu vachimbovaka. Ndipo paunonyatsofila kuti takazvarirwa kutambura munyika yedu, zvakachipa zvinodhura. Mastand emhando muZimbabwe ngatimasiyanei nawo, nemamwe ekumezherwa nenhano. Zimbabwe ndazvikonewa zvokwadi havagoni kubhadharisa vanhu certain amount it's fine kana vakavaka zvisiri pamutemo here, pane kuputsa kungova ignore, right, mombovapanisha morega kuvapa at least magetsi or something like that. But vamwe ndo vari kuti Stoneridge yanga isina hayo kunyatsorongeka, yaingova nekamwe kaukomboni. So guys, in as much as it is said, but isusu seZimbabwe hatisi kuda kuti nyika yedu itene kuita South Africa ingova nema-illegal settlement. But naimi seiko vanhu vachipazirwa dzimba nguva yekunaya, chokwadi time inofanira kuva factored in as much as people know kuti vacha pazirwa dzimba dei kuchimirirwa kunzi after rainy season tichakupazirai, kana kuti day 1 potonzi imimi vanhu vari kuchera mafoundation apa you are illegal, West Prop kana kuti whatever company it is, Grace or whatever, yotongodzwa kuti Grace nzvimbo yakadai musapinda, pane kumirira zvakadai. But anyway guys, tingati ndo zviri kuitika mavillage naika pakaipa paHarare vanhu vari kutonida help. Tagara tiri mupoverty, kwakupinzwa zvakare mune imwe poverty. Driver uchenjere kudanira family yako ngozi nemamwe mabasa atinoita zvakaoma.